Ose ndakurakidzai hanzi hana mari ndakurakidzai vamwe voti hana mota ndikakurakidzai ndakuzongokurakidzai chicha mabuda ndikurakidzai ndekuno mafanze eGwanzi TV. Munoona kuti maziso angu akatozara musodzi, ihasha ndakagumbuka ndakatsamwa. Nhasi tine chikomana chepa chitungwiza apa chinobuda nepa H apa. Chikomana ichi chikomana cha Hubert ichi chenhau dzacho chendimi dzacho dzenhema ichi. Right, iwe Java iwewe. Mari yako unayo, hongu ndeyako. Ko unotukirei vanhu? Unotukirei vanhu? Uchituka vanhu, asi chandoda ngokuudza ndechekuti ita hako twabamu iyo usingatambi nezita raMwari. Twabamu iyoyoka chazoita twabamu. Zita raMwari ropisa Java. Nyaya dzako idzi dzaunoita idzi. Unoziva kune vanhu vane mari. Kune vanhu vane mari Java. Kune vanhu vane mari mani kwete mapepa enhema unotiratidza yayo uchiti ndine miriyoni, ndine what, ndine mabhiriyoni. Iwe pane vanhu vakaita sana Mutendi wewe. Usati vane mari dzinotsindirwa here wewe. Kutotsindira pando nechimwe chimushini chinoita basa rekutsindira mari. Kutsindira mari but yako mapepa enhema unenge wakabata uchita unotsamwisa mani. Nana masiwa wewe. Wakambona masiwa achibuda achiti ndine mabhiriyoni here. Vanhu musadaro vakomana. Toziva riskiri rako ndiri kutsvaga ma-views nema-subscribers pa-YouTube. Uchituka vanhu, uchididi, uchitsvaga kuti kudi. Manje, alright, chaona hedu kwaunosvika. Handikudza hangu zvakawanda. Iwewe nekamuchinda aka kanozviti Apostle T Chiwenga aka. Varume nyaya dzenyu idzozozoka. Afanika vanoti T Chiwenga, vanoti T Chiwenga. Unetsika yekutuka vanhu, achituka machechi ese achididi. Musatamba nezita raMwari vakomana. Munopera, munoparara. Kuparara, munoparara. Isusu tichitotanga Gwanzi TV. Takatotarisirawo kuti tichatozosponsewawo na Prophet Passion Java. Tichitokurespectai mudhara achiti kuda muchatisumudzawo. But iko zvino handichakurespecti mudhara. Handichakurespecti mudhara. Totongorova zvimakomedzi zvedu izvezvi kusvika tasvika kwatosvika. Nekuti kusponsewa nemi mudhara inanchadi. Zvatakamboaplya zviya zvokuti mugoti sponsor zviya chiregai mudhara, chiregai mina handichavimbi nemi. Zvimari zvenyu izvo zvandichaonesa kuti zvimari. Handionesa kuti zvimari. Hamene vamwe asi zviya zvimamiliyoni zviya. Siyanai naWinky D, musiyane naColors. Haikona kutuka vanhu vanogona mudhara, motsamwisa vanhu. Munotsamwisa vanhu vakaita sesu. Nekuti tichitevera madhara akaita sana Winky D aya, tichitevera madhara akaita sana seColors aya, mobva mamutuka. Mudhara munotsamwisa mudhara. Mukatuka bosi yala. Mudhara mune matoti dena. Mari dzenyu munadzo ndedzenyu. Asi siyanai nevanhu vanogona. Imimi hetwabamu ndenyu twabamu muchitwabamura. Siliveri nendarama. What. Ndezvenyu mudhara. Siyanai nevanhu vanogona. Musatuka vanhu vanogona. Regai vanhu vari vachitifadza. Kwete zvenyu zvokuda kuswera muchiti muchididi. Sponsai vana ningirikini iva vafana ava. Ende kana mavasponsor futi motanga kufamba muchitaura kuti ndini ndakamusumudza kubva muguruva. Ndakasumudza marombe kubva muguruva. Mudhara. Ndosaka tisingachadi kusponsorwa nemi nekuti vana kuti mukatisponsor munozongotiimba futi muchiti kwai makatisumudza kubva muguruva. Ndezvo.